Check this out. Ink. Seems tight. Cavemas. Alibaba. Zekbop. Shifty bass. Well. The post B. Oh man, yeah. Well, why in the one kunge bambi? Why in the one kunge saska? Uchindi tumanisa. Shakaita kutindi susarandeka. Why in the one kunge bambi? Why in the one kunge saska? Uchindi tumanisa. Shakaita kutindi susarandeka. Oh. Wayo, urimo moyo ndeda kuita matange ukuchita niyo ndrimuriti wayo karpese patatarka pa mafesi wakandisa mbapiro machitiswa teno batishotiro varpo vaisama kuti zvimbisa vane chimero oyo waindiona kunge bambi waindiona kunge saska uchinditumanisa Shakaita kuti ndizosarandeka. Waindiona kunge bambi waindiona kunge saska uchinditumanisa Shakaita kuti ndizosarandeka. Zvinorwadza kurambana nemunhu kana wanga une nguva uchidanana naye. Zvinoita rudo unombofunga kuti uchafa naye. Ende zvinotora nguva kuti lita kana fishe nezvinhu zvawakamboita naye. Zvinoita rudo unombofunga kuti uchafa naye. Zvava kundidzokera woti unondida waindiitira mamutsu asiripo. Zvava kundidzokera woti unondida wakandidadira kangani. Yeah, waindiitira mamutsu asiripo. Yeah, well, waindiona kunge bambi waindiona kunge saska uchinditumanisa Shakaita kuti ndizosarandeka. Waindiona kunge bambi waindiona kunge saska uchinditumanisa Shakaita kuti ndizosarandeka. Oh. Andeda kukuita wangu wepa moyo wayo urimo moyo ndeda kuita matange ukuchita niyo ndrimuriti wayo karpese patatarka pa mafesi wakandisa mbapiro machitiswa teno batishotiro varpo vaisama kuti zvimbisa vane chimero oyo